Pashika ambulance, pabuda. Teni pasoshika mapurisa, pabuliswa chumana, changa chafa ni mwe murumi. Mangwana ni muri ya Zimbabwe, mepo dzie dzazo simuka munyika yedu. Ndadzoka zvakare ni nao dzinorwadza zvikurusa, dzandichango gashira. Muimbi mukuru anozivikanwa nekuimba R&B munyika yedu, Garry Mapanzure, ashayika nasi mangwanani. Ashayika mushure mekuita accident nezuro kuma 2 PM masikati. Ashayika mangwanani ano as he was being transferred kuenda ku Harare from Masvingo. He was battling muchipatara in the ICU. So mtsaona ii yakaitika kumashingo kuduze nekumba kwana Garry Mapanzure. Garry ndiye ai driver motokari yacho. Mota ii imota yemando ye red ndo yaive inana Garry vachibva kumashingo town. So pakuedza kuovertake ma truck 2 aive pamberi pavo, then paive ne oncoming. Pavakaedza kutiza it was too late. Ndo kubonderana kuita head on ne mota kune rimwe lane. Izvi zvakaitika at Crisham View around 2 PM. So mumota mana Garry maive ne GZU student anonzi Langton Madima ne nephew ya Garry inonzi Simba. Vaviri ava vakafira pa spot. Sister ya Garry was also in the car. She sustained a broken leg. Akatyoka gumbo asimupenyu. That way, rufu ndi madzongonyodze. Ma road accidents acho awandisa every day here na imwari. Garry was only 25 years old. Rest in peace our African sushi. Mwari vatana maruva avo, zororai murugare vadikani.